maita henyu tinokuchingamidza muchirongwa maisamba show chirongwa chamanga makamirira. Muchirongwa umu tinopanana dzidziso, tinopanana kurudziro, tinopanana zvese zvinodana upenyu hwatinorarama. Nhasi tino chirongwa chinotisiyanei nezvimwe zvirongwa, asi ngatigashirei dzidziso nekuti hama dzedu nesu tinofanira kunge tichizviziva. Nhai regai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndipe vadare vedu vari kuno kuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nababa vari kunze, munotiudza zita renyu nekwamabva. Tatenda Chiremba, makadi vateereri vose vari kudzimba nevari pano. Zita rangu ndinonzi Petros Mwera, ndabva kuZimbabwe Parks and Wildlife Management Authority. Tinokutendai nouvepo. Tinotenda Machisamba, makadi vese vari muno. Zita rangu ndinonzi Dickson Chitupa, ndabva kuZimbabwe Parks and Wildlife Management Authority yamoti Zimparks. Basa rangu ndiri International Conventions Manager. Takananga ndinasiri panapa basa rangu ndiri kutengeserana kwemiti nemhuka nezvinhu zvakasiyana siyana. Tinokutendai neuvepo. Machisamba, zita rangu ndoitwa Ishmael Chaukura, ndiri kubva Community Campfire Association of Zimbabwe. Boka rinoshanda nemacommunities tichitarisa kuchengetedzwa neugarisana zvakanaka kwevanhu nemhuka. Ndizvozvo tinokutendai. Ndiri kunyanyofarira pekunzi kugarisana kwakanaka nevanhu nemhuka. Nyaya dzatiri kutaura panapa, ndoda kutanga nemi baba. Nyaya dzatiri kutaura panapa sekuzvisuma kwamaita, inyaya dzinobata upenyu chaizvo. Zvakoshei kuti tikurukure nyaya idzodzo kunyika rose, nokuti kana muri paMaisamba Show muri pasi rose, hatisi kuZimbabwe chete. Ndouya kwamuri. Tinotenda Chiremba nemasoko akanaka. Chinokoshera kuti tidzidze zvatikudza nasu inyaya yekuti kana tigere munharaunda tese takapiwa simba rekugarisana vanhu nemhuka. Saka chinokosha ndechekuti mhuka idzodzo patogara nadzo ndezvipi zvatingaita sevanhu kuti tigare murunyararo kana kuti tichiyanana. Uita sawo nenyika dziri mhiruku nemutemo uri paWSITs unenge uchitibatawo nesuwo zvekare. Kuti saka basa redu isusu sevanhu vemunharaunda nderei takatarisana pamusoro pekuchengeta kwezviwanikwa nekuzvishandisa kwazvo zvichitengeswa zviri pamutemo. Ndizvozvo mashoko akanaka naye dzidziso. Tiri kuramba tichingoenderera mberi nezuro imbotaura navo ndichiti aiwaka kana zvanzi tiwadzane nemhuka hazvisi kureva kuti tonopfekedza nzou masokisika. Inozvinzwisisa here? Haizvinzwise nai. Ndouya pamuri baba. Zviri kukoshei izvozvi. Vataura pamusoro peCITES, vataura pamusoro pekugarisana nemhuka, munoda kuti kudini? Maita basa Chiremba, inyaya yakati rebei chaizvo. Chimwe chinoita damburirei asi tichiinzwa. Maita basa. Chimwe chinoita kuti kugarisana kwacho kunetse inyaya yezhara. Inyaya yekuti mhuka dziya dzinobva dzakachengetedzwa mumapaki muya, dzodya mombe dzedu, dzodya zvipfuwo zvedu, dzouraya vanhu, dzodya minda yedu. Asi isusu vanhu vacho maito saka tiri kuva nechii pamhuka idzi panyaya dzemari nekuti upenyu hwedu hunge huri naniwo. Tozva zvatiri kuwana zvishoma. Zvimwe zvacho zvakonzerwa nechii? Zvakonzerwa nemwe mitemo inoiswa nedzimwe nyika dzinotikunda pakuvhota kuti tisakwanisa kutengesa mhuka dzedu, nyanga dzedu, yatoti ivory, nyanga dzenzou dziya, kana kuti dzezvipembere, matehwe edu nezvimwe zvakasiyana siyana kwazvinodiwa kunze kwenyika uku nekuda kweumbiro riripo kana kuti musangano uripo unonzi CITES ichireva kuti Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora. Musangano wekuti nyika idzi dzakagara pasi dzikatoita sei kuti tengeserane mhuka nemiti, sakanganwa miti zviri pamutemo zvikatanga zvakanaka. Asi dzimwe nyika dzakazoti fambe pamberi apo dzakatanga kuisa mitemo yekuti zvichitonetsa kutengesa zvinhu zvacho kuti tiwane mari. Saka mari yobva yaita shoma, vanhu vaitanga kuchikomplaina manje kuchigunun'una kuti hatisi kuona mari iri kubva pamiti nemhuka idzi muchidembo. Ndizvozvo mashoko akanaka nhai. Kudzidza hakupere. Munhu une zvinhu zvako nhai, munhu une putmende yako ochinzi chirega kuisunungura sezvaunoda. Aiwa, regai timboenda kuna baba. Handei? Tinotenda zvikuru ndofunga. Regai ndimbounza uri semubvunzo.
zvinogoneka here kuti tiwadzane nemhuka? Ndoziva kuti pamwe mashoko atingangogona kukurukura sedare. Zvinogoneka here kuti tinzwanane, tingagarisane zvakanaka sei? Nokuti vazhinji izvozvo vari kufunga nzou nezvainoita, vari kufunga shumba nezvainoita, mbada nezvainoita. Nekuti kana tikatarisa kazhinji musango mune mhuka shomanana dzinoda kufarira vanhu zvakaita mbizi. Ko dzimwedzi maita basa maichisamba zvinogoneka zvakanyanya kugarisana nemhuka, asi chinongodiwa ndechekuti vanhu vanofanira kunzwisisa kuti tigogarisana nadzo zvakanaka ndezvipi zvatinofanira kuita. Ndingadewo kudzorerai mumashure kuti vakuru nemhuka kare vane mararamiro kana kuti vane maitiro avaiita zvakaita kuti vakwanise kuchengetedza mhuka. Saka nekumwe kutaura tikuedza kuti kuchengetedza mhuka hachisi chinhu chitsva kwatiri isisu vagari vemuZimbabwe, asi chinhu chakatanga kare kare nemadzitateguru edu. Ndofunga mainzwa kare vakuru vaiti kana vana vakugara vapedza vadya pai vaiudzwa dzinonzi ngano. Ngano kazhinji dzaiedza kutsanangura mabehaviour emhuka, vaiti paivepo paive natsuro nagudo, vachiedza kutsanangura kuti vana vakure vachinzwisisa kuti mhuka inombonzi gudo yakamira sei, inombonzi nzou yakamira sei, garwe rakamira sei, nyoka yakamira sei. Saka izvozvo yainga itori nzira yokukwanisa kudzidzisa vana kuti vakwanise kukura vachiziva. Saka ndofunga isisuwo takamira seCommunity Campfire Association of Zimbabwe ndo zvimwe zvinhu zvatinenge tichiedza kuda kuti tikwanise kuzvimutsurudza kuti izvozvo local knowledge kana kuti ruzivo rwaishandiswa nemadzitateguru edu mukuedza kusimbisa nyaya dzekuchengetedza zviwanikwa tinenge idawo kuti tikwanise kunge tichidzidzisa vanhu tichishanda pamwe chete neZimparks vachitipawo uchenjeri kana kuti unyanzvi hwekunzwisisa mabehavior kana kuti mararamiro atingaite nemhuka. Izvozvo ndizvozvo tinotenda, ngativauchire maoko. Ndinofunga kuti nyaya yedu yaparurwa zvekuti taakunyatsonzwisa kuti tiri kuendepi, tiri kudini, asi ndoziva kuti dzimwe nguva mazara nemibvunzo. Tisati tapedza chikamu chino baba Kuguya, handizoti pane chamungadi kungoti wedzere here pane zvataurwa kana kuti zvisina kutaurwa? Ngati vateereri, ndingati ndikada kuti nditaure zvimwe ndinenge ndakuisa munyu mumukaka. Saka regai nditi zvataurwa izvozvo izvi zvinhu zvakanaka chaizvo, ndo zvatiri kufamba nazvo. Mashoko makukutu nhai. Anzi chakanaka mukaka urungwe, asi maakutotya. Zvino kana taakutaura pamusoro pemnzou ndakutoona kumeso kwenyu kwachinja. Ndakutoona kuti chimbosunungurai uso taakunge taakunotsemura huni nhai. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita yenyu madikani, ndinoziva kuti mazara nemibvunzo. Regai ndimbotanga ndaenda kuna Delight. Nyaya yaparurwa pano iyi. Nyaya yesaiti saina kutanga gore rineri. Yakabvira kare tikati too nhengo dzakamboenda kunotimiririra. Tiri kutaura zviri pachena kuti tine kudzvanyidzirana kurimo imomo. Tipewo zvikonzero zvinobatika sei senyika tichiramba tiri imomo. Zvii zvatingaite kuti inzwi redu ritaurwe zvinonzwika. Chepiri tinozviziva isusu kunogara mhuka nevanhu hakuna ruzhowa, hakuna kwatingati mabarricades kana zvinopesanisa. Asi tinoona kuti kana mhuka dzedzi dzinge dzabva kwadzinoswerera dzapinda muvanhu, mhuka ndio inoita kodzero maisamba bere rinotonzi rikatofa unosungwa handitika, asi mwana achitofa munharaunda imomo. Tiri kutaura zviri mutsvakurudzo, tikaenda kuVic Falls kuBH24 tine vana vakatosiya zvikoro vakufudza mombe nenhorwa yekuya kweshumba dzichipinda munharaunda. Ndo zvatoda kuti titange tanzwa. Chechipiri, pane gwaro here nekuti nyaya yeshare ownership trust tiri kuitaura zvedu pamberi apa, asi takambonzwa kuti yakamboda kuti ife kunana 2013 ungave kugovana nekupanana kwemari zvakadii zvakanaka. Ko iyo mari yacho iri kubva ikoko tikapenengudza gwaro renyika ratingati budget, sei tisiri kuona zviri pachena zvinonyatsotaura kuti kumhangura kwakabva mari inoti ikavaka chikoro chakati. Kune mhuka ikoko ndo kune urombo hunorwadza, ipapo ukama huri kupera. Ndizvozvo mashoko makukutu. Ivo vachabvunza sevamiririri. Ndoziva kuti kana uri kudavira
nokuti mwana anogona kubvunza baba kuti imi baba sei makapfupika imi, achibvunza baba wake handiti baba vanongopindura pavanoziva kuti aiwa ndo zvandakaitwa naMwari. Handiti ka zvino Delight abvunza zvakadzika dzika, isi tinogamuchira zvamunotipa, zvamakasununguka kuti mutipe. Ndiani mumwe ane chishevedzero? Handei tenda zvamataura zvese rudziso rwamatipa tarinzwa. Ndine mubvunzo wangu kuti isusu tine vanhu vari kudzidza muzvikoro zvedzidzo yepamusoro, handiti tiri kuti havasi kuda kutitengera zvinhu zvedu uko. Saka munoreva here kuti isu toga tikwanisi kugadzira zvinhu zvinoita kuti vazode ivo kuuya kwatiri kuti kuri kugadzirwa zvinhu kwetendekoko? Muri kutaura kuti dzidzo yedu haisi kusvika here pamwero mukuru wekuti tigone kushandisa izvo zvatakapiwa naMwari izvi, idzo mhuka idzi dzamukutaura kuti kune ivory, motaura kuti kumhiri chete ndiko kwazvinogadzirwa, tozonotengazve ikoko zvabva kwatiri, asi hatisi kukwanisa kuzvigadzira. Ndo mubvunzo wangu wakanyanya kuti tine zvikoro zviri kugirajuetesa vanhu vakawanda, moreva here kuti havasi kuziva? ndizvozvo mubvunzo wakabatana. Mumwe anoda kutaura, nyanzvi dzedu dziri pano dzine chidaka-daka chekupindura. Imbotipa imwe mubvunzo. Taura hako. Uda kuendesa endesa hako mberi. Iko kusunungukai kana muri mapartners eZimpax kana kuti vabveko, munosumudza mubvunzo wamunoda kupindura. Taura yenyu. Tinotenda manjenjenje nechirongwa chakadai chakaisonaka. Nyaya yangu yandangouya nayo sevechidiki vanobva kuEmerald Climate Hub ndeyekuti tinonzwa zvikuru maringe nenyaya yenzou dzichinzi kuda nzou muzukuru pamusha, inopiwa first preference panyaya yehuman wildlife conflict, tichitarisana nezviri kuitwa zvakawanda. Asi tinonzwa sekuti pane dambudziko rinozoita musaririrwa. Kunana Bikita uku takambofambawo tikaona kuti vanhu vari kunetseka nedambudziko chairo remakudo. Tikaenda zvekare kuManicaland munonowana kuti kune dambudziko zvekare remapere. Taida kuziva kuti isuwo sevechidiki tingabetsera sei kuwedzera chenjedzo kuti shandidzana nemi kuZimpax kuti tikwanise kuwedzera chenjedzo kuti vanhu vazive kuti dambudziko ratinaro remhuka rakati kure uye nekuda kwedrought rinouya nenzira dzakasiyana-siyana. Mashoko akanaka nai. Vana vari kuti tiri pano tipei basa toita sei? Ndakutora mubvunzo umwe chete ndoenda kunyanzvi dzedu. Nyanzvi dzedu sunungukai kuti ndiri kutora mubvunzo wakati, ndiri kutora mubvunzo wakati. Kana paine vamwe venyu vari kuti aiwa uyo vapei vachitupa kana kuti vani. Taurai. Maita zvenyu doko. Ndinoda kutenda kune vateereri nevatariri. Mubvunzo wangu kuZimpax ndewekuti ndakanzwa pamusoro peinonzi the Wildlife and Parks Amendment Bill ra2024. Ndoda kubvunzawo kuti gwaro iri ritsva rine zvinhu zvipi zvari kuunza kana zvari kujekesa zvainge zvisiri paWildlife and Parks Act yacho? Ndizvozvo ndaona mumwe wekuZimpax akasumudza ruoko. Zimandara. Ndinotenda. Ndofunga ndoda kuti ndiedze kupindura mubvunzo wabvunzwa nevechidiki ava kuti tingaita sei kuti tiwedzerewo chenjedzo. Uyu mubvunzo wakanaka chaizvo. Ndofunga isusuwo seCCAZ chinhu chatiri kuedza kutarisa ichocho kuti ndofunga tikatarisa magariro anoita vanhu vane chijairira nekugara nemhuka nekuramba vachiita mhirizhonga nemhuka, kuti even ukatarisa dzimwe nzvimbo dzavanofambira kwavanonoita mabasa avo, pamwe pacho panoratidzira kuti pakazoita mhirizhonga, pamwe munhu anga ari munzvimbo isiriyo kana kuti haana kunge anyatsotarisisa paari nekuona kuti panogona kuita mhirizhonga. Saka vechidiki tinofungidzira kuti vangatore danho rekubatsira, rekuedza kubatsira maonero nemaitiro nemafungiro atinoita isusu tinogarisana nemhuka. Pane zvimwe zvataane chijairira nazvo. Saka tiri kuona kuti iko zvino tine rimwe danho ratakatora rekuti tava kuedza kushanda nevana vechidiki kumapuraimari nekumasekendari nekuvadzidzisa. Ndofunga dzidziso inogona kubvawo tati dzidziso dzedu dziri paviri. Ndofunga vambotaura vati kune magariro aitwa kare vanhu vaigarisana nemhuka, uyezve iye zvino tikatarisa kune ava vanoziva zvemhuka vatingati maecologists vanonzwisisa mafungiro nemaitiro adzo. Saka ruzivo irworwo tikarwusvitsa kuvana vechidiki ava, tine fungidziro yekuti ivava vakakwanisa kutitsiura isusu tine chijairira, pamwe pangaite shanduko ingavepo. Saka ndofunga ndo danho ringatorwe neveyouth
kuti vakaziva ruzivo kuti vekare vaizvifambisa sei vova neruzivo futi rwekuti mhuka dzacho dzinombofunga sei, dzinombofamba sei, zvinombofamba sei. Vove vanokwanisa kudzidzisa vabereki vedu pamwe nedhirama, pamwe nenziyo, pamwe hameno nemamwe maitiro avangaite. Pamwe tinofungidzira kuti kungave nepundutso mashoko makukutu nekuti rikaita basa remunhu wese, rikaita basa remunhu wese rinoreruka. Hatichatarisira kuti saka vari kutiko zvazvakafamba zvakadai. Ndomboya pamuri. Notenda nekutigamuchira kuya kuchirongwa. Izvi takamirira mapurisa eZimbabwe Republic Police tiri kuDepartment reMinerals, Flora and Fauna Unit. Ndanzwa mubvunzo wekutanga kana kuti chichemo changa chiripo pekutanga kuti isusu vanhu tinokwanisa kugarisana zvakanaka here kana kuti tinokwanisa kunge tiri muukama hwakanaka nemhuka here. Tichigara munyika semagariro atakaita, hurumende yedu yakazviona zvakafanira kuti vanhu vanofanira kunge vachigara kwavo, mhuka dzichigara kwadzo. Saka dambudziko zhinji riri kuzoitika nderekuti kune vanhu vakanogara kunzvimbo inofanira kugara mhuka, then vanonosangana nemaproblem animals. Pane vandanzwa vaitaura vakagara sei munyika ine mutemo. Ndo patiri kuzodzoka kumutemo kuti mutemo unopatsanura izvozvo kuti kune nzvimbo dzakadai dzinofanira kunge dzichidai, then kune mhuka dzakadai kana dzanetsa like maproblem animals akamentionwa muact kuti kune mhuka dzakadai dzinoregardwa as problem animals. What shall we do? Tichaita sei nadzo kana kuti dzinofanira kunge kana tichigarisana nadzo tofanira kuita sei sevanhu. Mutemo wakatsanangura futi kune madangerous animals akaita semapere, maybe neshumba nechi, kana dzauya kuvanhu kunzvimbo inogara vanhu dzinofanira kuitwa sei nadzo. So pane ndizvozvo ndichazoda kuti muenderere mberi kana tadzoka muchikamu chinotevera. Vari kuzvitsanangura kuti aiwaka kune vamwe vanhu unongoti ndawana stand yangu nekuti iwaya madira Georgina atakuita imine nongoti pataona pasina munhu ndakunotema ndakugarapo zvinonguva maita yenyu madikani. Kudzidza hakuperi, hakuna anoziva zvese nekuti zvese zvinotozikanwa naNyadenga nai. Saka kana tichidzidza hatitarisirane pasi, hatishorane, totobatsirana kusumudzirana kuti nokuti dambudziko nderedu tese kugarisana panyika. Nyadenga akatiisa tese pamwe chete, saka toita sei? Imwe mibvunzo yapindurwa, imwe haisati yapindurwa. Handei mberi, ndoya kuna baba Chitupa. Maita basa chaizvo maichisamba. Saka ndichapindura mibvunzo 2 zvakanaka. Miviri yeSITs yabva kuna Delight. But sei tirimo muSITs macho, sei tisingabudi kana musingatifambiri zvakanaka. Koyabva kuna nzvadzi yangu vataura kuti makoleji edu havakwanisire kuti vaite kuti zvinhu zvedu zvigadzire zvizotengeswa tiri muno. Saka chekutanga chibvumirano agreement inonzi CITES ine nyika 185 kusanganisira European Union, kureva kuti nyika dzese dzepasi pano kusiya kwashoma dzirimo muCITES. Chatakapindira muCITES muchii? Takatopindira makuti kwanise kutengesa zvinhu zvedu, mhuka dzedu nemiti yedu nezvinogadzirwa kubva pamiti yacho nemhuka dzacho, zvakaita sekuti nzou, mabhanda takasunga anogadzirwa nematehwe aya ndezvimwe zvinobva semapanga panyanga paya nekutengawo kune dzimwe nyika. Ndo takapindira muCITES macho muna 19 changobva muindependence. Saka kuti tibudemo manje, tikabudamo hatichagona kutengesera nemumwe ari muCITES, ndio mutemo wacho. Munofanira kutobuda makawanda motengeserana kunze. Saka mukabuda muri Zimbabwe chete hamuchinawo kutengeserana naye nekuti CITES yakapira chinhu chimwe chete, inoruma, inotosunga, inotokurambidza kuti ukangotengeserana neoyo ziri pamutemo takukubisa muchibvumirano ichi. Saka tinofanira kutorwa tiri mukati pari zvino, tofanira kurwa tiri mukati nekuti kabuda tiri vamwe chete hapana zvatinenge tagona. Changoramba tine nyanga dzedu, tine nzou dzedu, tine miti yedu, pasina kana mumwe chete zvake anouya kuzonditengeserewo nekuti hatimo muCITES macho.
saka patinenge tichiinda paya gore rino iriko unoitwa pamakore 3 pega pega musangano mukuru woyo. Zvatokwanisa nezvatiri kuzama kuita manje kuzama kutaura nedzimwe nyika nekuti saitizi nyika dzakawanda wanda kuti aiwa ngatigadzirise mutemo uyu tikwanise kutengeserana, ngatigadzirise mutemo uyu tikwanise kutengeserana. Izvozvo zviri kutoitwa zvokuti ndafunga kuti muchauchirawo muri munere asi kutaurirana munochiwirirana musingawiriraniwo zvimwe handiti mazviona manje. Saka ticharamba tirimo tichingorwa kuti ivory yedu iya kana kuti nyanga dzenzou dzedu dzakazara munomu, vanoda kutenga varipo asi vakasungwa nemutemo. Mutemo wacho unogadzirwa sei? Unoti wataurwa nyika dzovhota. Saka makore apera dzakawanda dzanga dzichivhota kusunga kurambidza kutengeswa kwenyanga dziya. Saka tiri kuzama kutaura navo kuti aiwa ngavatitenderwe kana mbotengesa kamwe chete zvako tomboita zvimwe zvimakore tokutarisira kuti vachanzwisisa. Rimwe gore tichahwina, rimwe gore ndizvozvo mapindura minduro zvakanaka. Then hanzvadzi yangu yati ko tiri kudi pachirungu ndo value addition ande tiri kudi kugadzirisa zvinhu zviya senyanga dzedu matehwe edu vaya vachitenga chero chagadzirwa changobva pamhuka iyoyo sebhandi randakasunga tomboti rabva panzou haritengeseki nekuti rabva panzou rongosungwa nemutemo yase kuti inotova nzou chaiyo. Saka isi kurwa kuti tira kutengesa mhuka dzacho nemiti yacho zvipenyu nezvinogadzirwa nemhuka dzacho. Saka chero makoleji edu yakagadzira nyanga vakadzigadzira zvakanaka kuita mapanga kana kuti migoti kana kuita zvekuisa muchipa mabangles mabracelets. Yes, hazvigoni kutengeseka zvakawandisisa nekuda kwemutemo, kunongotengeswa zvishoma. Saka yasida kuti zvinyatsovhurwa kuti kuinde magonyeti nemagonyeti nendege dzakazara nemabangles wayo. Saka mazvona saka vasikana vanoda kugadzira zvinhu izvi asi kamutemo kaya tofanira kurwa kuti kagadziriswe. Ndizvozvo mashoko akanaka emhinduro. Ndomboya pamuri baba, pane here wamunoda kupindura? Toona sekuti mhuka idzi ndo dzakupiwa mukana kudarika isu vanhu. Isusu tiri kuti tese tine mukana yakaenzana. Asi dambudziko riripo chete kuti isu savanhu tinogona kuzvitaurira but dzou nemhuka dzemushango hadzina izvi kuti dzitaure, hadzina mukana wokufunga zvekare. But isusu vanhu ndisi tine mukana wokufunga. Chandingada kutsanangura ndechekuti nemhuka tinogona kutogara murunyararo maringe nekuti taziva here hunhu hwadzo kuti dzinorarama sei, ndezvipi zvadzinoda uye kana tichisangana nadzo tingaita sei. Tikakuziva izvozvo chete zvakakuti ukama kugarisa zvakanaka hwavapo. Haugoni kuti chitima chichiuya iwe uine motikari yako woti ndopinda chete nditanga kusvika chinokusunda. So ndozvimwe chete zvine mhuka dzedu dzemusango idzi. Chokutanga uda kuziva hunhu hwadzo. Chii chiri kumboita kuti mhuka iyi ive nehunhu hwakadai? Ini ndaitei? Saka izvozvo ndo zvinokosha kuti tizive. Pane vanhu vari kupinda simubvunza mama kuti ko zviri pamutemo kuti vanhu vapota vachipinda kunzvimbo dzekugara idzi. Ndotaura kuti sevanhu tine zvatakadayira nekutenda kuti tiripo kusadzisa soko raMwari kuti berekanai muwande. But patinobereka tichiwanda apapa nyika yedu haisi kuwedzera. Zvino zvakuitika zvokuti vanhu taakuchipinda kunzvimbo dzaigara mhuka zvishoma nezvishoma. Noda kuti abereka wese baba uti ndakutemera pako chivaka ruwanzo rwako apa. Abereka wako kuti isa ruwanzo rwako apa. Tichiramba tichipinda munzvimbo dzemhuka idzi. Zvimwe zviri kukonzera kuti vanhu vapinde munyika yemhuka idzi kushanduka kwemwaka. Kwekuti ivhu kana minda yavaisimborima haichabudisi goho rakanaka. Saka vakuchienda kuivhu riya richiri mhandara kuti vakwanise kurima vachiwana pundutso. Saka vakupinda munzvimbo dzinochengeterwa mhuka idzi. Ndo zviri kuitika munyika medu. Mutemo uripo hongu. Hurumende yakaparira chirongwa mazuva apfuuraya payakati makanzuru yese ngagadzire inonzi master plan kuti vanhu vangagarisana sei kuti paiswe mutemo kuti imimi kubva apa muchisvika apa ndo pari kugara vanhu. Ukuku chiregai mhuka dzichigara. Saka hurongwa yoti ndati huripo, hurumende inochidokwa chekuti igadzirise matambudziko aya aderere atiri kusangana nawo maringe nekugarisana nemhuka kwatiri kuita. Mashoko akanaka nai. Nokuti ndanga ndavhunduka kaini kuti bere rane kodzero kupfuura Joramu. Papo panga pasina asi mapatsanangudza zvakanaka. Ndouya kwamuri mukwasha wangu. Tinotenda zvikuru maisamba. Ndaingodawo ndingopindura mukoma wangu ataura nenyaya dzemabenefits
ndanzwa vachitaura kuti nzvimbo dzinoitwa campfire vazhinji vacho ikoko ndo varombo, zvichireva kuti maybe panenge pasina something chinenge chichienda ikoko. Ini ndiri kutaura panapa ndiri mumwe wemunhu anobva kudistrict iri very active inoita zvecampfire. Ndofunga ndo yakaita yekutanga muzimbabwe inonzi Masoka iri kumbire. Vanhu vanowana mukana through campfire program yekuti mari dzinenge dzauya dzavhimwa zvataurwa pano zvesites, mari iyoyo inoenda direct ichibva kuna safari operator ichiswa muaccount yemacommunity, zvichireva kuti macommunity vanotogara pasi votorongera kuti zvatiri kuda kuita ndezvipi. Before that program vanhu taitofamba kutoenda kuchikoro. Ndofunga kubva kuMasoka kuenda kune the nearest school yainzi Angwa panga pane 47 kilometers. Zvichireva kuti vana vaitoenda kunogara ikoko kunogaririra chikoro. Vamwe vanasikana kunyanya vakatotadza kutodzidza because of condition iyoyo. Asi nokuda kwecampfire vabereki vakakwanisawo kuti mari dzavaiwana mucampfire idzodzo vakafunga zvokuvaka chikoro, vakavaka maclinic. Kutaura kwandiri kuita zvikoro zvizhinji zviriko ikoko zvakavakwa nemari inobva kucampfire. Asi dambudziko randakangoona nderengoti zvinhu izvozvo zvanga zvisingakwanise kuzoshambadzwa kuti zvikwanise kuzivikanwa kuti mabenefits mamwe ndeapi. Tine vana vakawanda vari kutoemployiwa, vamwe vanenge vachitoshanda mumasafari camp, vamwe vanenge vachishanda vari madhiraivha nezvimwe zvakadaro. Tine vana vakawanda vari kutoenda kuzvikoro, vamwe vachidzidziswa campfire ichitobhadharira mari. Saka zvese izvozvo zvinobvawo mumabenefits atiri kutaura iwayo, asi sekutaura kwandaita kuti zvinhu zvanga zvisingakwanise kutaurwa. Saka unozoona kuti kana zvakutaurwa zvinongoita sokuti mhuka hadzinawo something chadziri kubatsira kumacommunity. So ndangoti ndingopindura panyaya yemabenefits. Aiwa, tinozvitenda. Maita zvenyu ndicho chidaka-daka chine vana venyu, ndo chidaka-daka chine nyika, kuti tizive kuti aiwa nokuti kanonzi uyuwo ukaenda nokukandiro kanotambidzanwa uyu akatambira uyu otambirawo. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.